Gogo, imbonyatsei kundiudza imi. Tichinyatsokutaurirana tiri two. Handiti? Imimi mwana uyu manyatsokugutsikana naye. Mwana uyu muchina. Ndimuchina. Ini ndimuchina yemuchina. Hakuna vasinosorana. Hakuna vasinosorana. Saka kenerana. Zvekuti muri kunyatsokugutsikana. Haiye kuti anovagutsikana nezvandizvo. Saka zvekuti muri kutoida nhumbu yacho. Muri kutoida nhumbu yacho. Nhumbu yacho? Kana muri zvese tichifara neniwo ndofara kufara ipapo. Woita sei kana ufana mwana fana zvanoita? But mwana kamudiki Gogo. Mwana mudiki. Ini handisati ndamuona hangu handinyatsokuziva. Asi imimi mirai. Imimi mwana uyu mukamuona munomuenzanisa nani pavana venyu? Nemwana wechingani? Anoenzana naChenje here? Angaenzana mudiki kuna Chenje? Waita kuti avatane nani? Mumberi kuna baba Akero ndeupi? Uyo Nkosi uyu. Nkosi mudiki kuna Chenje. Nkosi kuna Chenje. Unko Chenje matunda. Nkosi mudiki za. Asi yesi zovata vasibonire. Ye mpomana yiga. Bese atori mberi mbichara aifuna maningi musambona kuti. Ndichamuonawe. Alright Gogo. Mufamba mushi.